Iwe mfana unopfeka saizaniyo kondambosasa neemere king hausi kuremerwa here netsoka iyo wakaroiwa here chii nzova iremerwe nenyanga dzayo mukuru itsoka yangu iyi pauchiti watumwa nani namudhara hanzi mari yehaufa kweiona mudhara wako ndiana netsoka hombe king imboita izvokunipa mari yayandatumwa iwe you should cooperate kamfano sazviite hard to get mani mudhara ndova netsoka hombeka zvekutopfuura dhandanda rakatsika apa vadzima wakakuvenga mfano wangu eka okay hanzi tine mari yavo mudhara wako handisi kuziva ino vangoti ndanopuhwa napundo saka iwe unobvumirei kutumwa musina information yakakwana inini awazi assuming kuti mukuketa kaimimi saka uri kuazuma watoholi 10 kaiwewo achadzeiko mwana uyu naipundo none of your business my b ko problem yenyu iri papa naizvenyu madza sungurabvira kare tek netsoka yangu iyo tsokawo yako ihombe mwanangu nemiwo here madza mazoonawo my b ndeyako here uri wani tsoka inei mwanangu imi madza imbo here imi saka munhu ndakabatanzwa nani kasi imwe pisi yacho ndeyenyu anyway nhasi handina mari mafana mozodzoka saka toito yese uri kunditisa apa una mari yacho usadaro iyo zvinhu zvakaomera munhu wese mafana we joke around kumbodzikisa stress enda hako padheniwe nanapundo ungatobva pano wachema ndoda vamwe vacho vasvika koma mudiko mufana uyo akoma ndiye wemudhara webhutsu uya gaya asi hasi kutoziva kuti isusu kutomutsvagawo bobby vanhu vanomhoreswawo kani tombotanga taita zvemaserious issues first kuti tunyaya twenyu tomhiripiri kuti tozotiona kuti aikaka inga motosvika muri mumudhi wena komaipi bhaketi rangu remvura randasiya pamarisa kupi ndichanokucherera ndaisa mavheji hangu saka kumaisa mvura ndokuti aite fresh here mavheji aya pamwe vakuda kuti umere futi makakwana here vapfana imimi pamwe vakuda kuti amere futi apa ndimi munofanira kunge muchitocherera pundo mvura panapa itei fast mvura yangu ndikuida apa handingacherere mi mvura kuti makosheiko kwewe bobby wakazodiko pazvichetirariya mazuva ano taipi emabhero acho ariko haakadhakwa yakoma hehede maudaita zvemabherere nhaye mageto youth isusu pese pane mari ndo patiri but handiti once ane maspeciary haanondichuna ndewangu zvekudaro naimi pava mupenyu hake asi mune maplans nebhodhi yake naiwe pundo asi unondishura kuda kutoziva because mubvunzo wamabvunza apa mugiant zvandabvunza matozvinzwa apa maungorebesenyu nyaya saka kundinyararira uda kuti ndikutye maya kumbotsvaga formation to win because first half ndakarowa 3-0 asekuru formation iyi uda kuitirwa baba vako manje yondoare mi musatye ndikuitira blazi vangu vakanitorera chimoko changu mahuwanawo zvinhu zvinotaurirana pachirume mfana manje kana makupinza maanda 14 pagame red1 panenge pachine kutaurirana repapa straight to the point mafana handisi football analyst kaini andi makaudza kamwana kake kuti nini ndiri mufana wenyu apaenda inakirwa nako loud but iyi haipombi mfana ungaisvimudza neyauri mudara ndakatamba bhora mupapa fields inini ndakakomberedzwa nemandevere nembwa zvese nemapurisa ndakagadwa inini ndozosvika kutamba chikweshe twenyu tikumagrade 7 form 1 dziya dzatova pombi mfana iwove huru dziya saka nezuro makatoenda out aiwa akazongoti aipaita emergency padheni nezuro patoenda ndara yamakarohwa inondi chaknewa inowanzorohwa nemajabhora epaepers apa kana taipe chikwata chana twala cheche ukuedza kuti manje munoita kazenge takutopasana naye nezuro tati naye ka nezuro aya ato mashoko egodo manje mudara dai mukutoridza kasonga enzo bhebhi renyu rakazenge rakutororwa nezuro taitopasana naro mahard and low nezuro takatepfura takanyutura but unogona uchitaura chokwadi cause akabva pandiri achitomhanya muri makuru ane hangu with due respect but nezuro makaitwa mu14 apa makaitwa mu14 mamhandira angatidza nguva yaya taitamba bhora takabvisa matishets ka tichinzi maskins takaskina uyu pundo akagara apo nai pundo sei uchindipima mfana iwewe taurai nyaya yenyu mudhara ndokokupimai muri raisi here kujambanja ndo rafu yanga chitonditaurirawo iyoyo iyo mudhara zitsoka here ritonge bhazi remani iyoyi
Nyayo yambonetsa, onewo ya baba vacho. Panapa ndobva ndakwatsura mumwe munhu chete nini. Dara, pamwana wako wana ndiwo ungatokwatsura uyu. Dad, ngoiteka zvamamuchitaura tiri murodhi ndowana pundo wacho ka. Pamwe ndingakubatsirai, imbori mari, uye imari yei. Pundo ndakamusonera bhutsu dzake uyu. Achada nemari yangu. Vaudze nyaya yese mudhara, vaudze nyaya yese. Makurwani, taura nyaya yenyu full story. Izvi zvokumboita ma-half time nema-extra time dai mambozvimira. Kwewo ndiwo pundo ireyo. Pedzisa henyu baba. Saka Pundo akazondiona ndakadzipfeka. Vamati. Pundo mira ndiri kubvunza. Mukabva mati baba? Ndakati dziri paroad test ka. Handidai testa ere kuti dzakunyatsofamba ere. Nhai Nkwasha, kwemi manga mozviitirei nhai? Kwewo Pundo wakabva wazoti kudii? Aikaga, kumaida kuti atiipeni here iyo iri offside naMP. Ndakavati handichaida ngavaitori. Kumudhara, bhutsu yemunhu maiedzerei? Kwana iwewe, usaita unge unotya kwana Pundo. Kungobvunzawo. Saka pa iwo mudhari ndiwo tune mari yedu ka. But fair game takaenda takadaro. Ndobvumirana nemi papa vakomana. Saka mari yevanhu matinoya rini? Izvese handina hangu mari vakomana. Mudhara, ndimakunzwisa tsitsi so. Kuwatirana graft here this time boys. Ndiri riripo but ndikuri dauta ini. Rakanyanyodiko rudo rambwa naPundo iroro. Maybe chinyararai mudhari webhutsu aenda. Tichune mukoma. Menu mfesa akandibata achiti ari kuda kunoroora. Saka chatyisa chii? Handindo zvamagara muchiita here? Chiu maybe. Saka problem ndeye yakoma. Anga achita kunoroora muChina. Akoma, rilegit redire. Ndosaka namboti graft racho ndikurikwata ini. Manje kana maChina embwa vanodya kavaya, kwokuzoti imi zvenyu. Hatina kana kumbokuinvita mu this case. Maybe kwana imimi. Kungotaurawo hangu. But still andingambotadze kudhobha. Ndikamuonera akati amboita maKoreans kaikai. KuKorea ndakazomboonekwa nenyika yese kaseko. Korea neChina inyika 2 dzakasiyana. Manje maChinese anoroorana here kana kuti ndezvedu maZimbabweans. Ndokona kubva tatodzoka nemari yacho wangu tikatoguma tane 100% profit. Need that angle I think he good shit. Kupiwa winning bonus muse birthday yako. Zvangoitwa Kenneth pazuva akachete izvozvo kunyasa big bullets. But tine chifana kutanga tatombonawo kana tumatutorial tweChinese language. Ipapo ifair ipapo. So that atendi tiri blank and pia itomboita maChinese classes. Saka anogona kutokubatsirai. Ana maipi. MaChinese classes api paseke 3. Pia anodzidza kuprivate school kana Bobby. Akoma, kwemi information yekuchiroad zvanogara wapi mimi mchitambira bhaka makaona. Aiwa, akamboya pano rimwe zuva achitsvaga momzi yacho. Suspect yei kwana Bobby? Nyaya yangu matoinzwa so. Saka matopi nambena bawo era koma. Kana muri ready hande itipedze dhiri ana boys. Saka nyaya yekutengesa mota yakazongonyararwa here? Iyo mota yangu maivavarira mbuya Bobby. Kwakanaka here? Ko iwe chashandeiko nhai sekuru vaBobby? Ko basa remota nderei nhai mbuya vaBobby? Ko hanti yakafa here? Chinguri mabviro egadzirisa nhai? Ichafamba chete mota iyi. Plus ine mamemories akawanda. Saka today mamemories here nhai? Saka iyo mota yangu iri kudya sadza pano here zvamunoda itengeswe. Heya, gadzirisai totoda kukwira muchovha uyu. Iwe wakutokanganwa kuti ndiwe yawakandidira. Zvakambonzi wakandidira tsiva, nhasi zvonzi wakandidira motokari. Inga zvakaoma nhai. Iwe chokwadi mumwoyo mako unochiziva ipapa. Regai ndinyarare hangu. Mabika iko ndava nedzara ini plus kubuda. Shavere kubhawa rabataka. Nhasi muri kuda nezvangu kama imimi. Kwete mudiwa. Regai ndinoisa mvura yenyu yekunogesa. Ko ndingadii ndakakupiwa naMwari? Asi makagashidzwa musingade kana? Kana, ndakatoita zvekutogashira namaoko maviri. Ko iye muzukuru wako waripika kubva makuseni? Ari pano hake. Murise Mchembere. Ko wanga uripi? Mungabva mabvunzawo Bobby here? Vava varume vakuru kava. Naye. Kwaniko, ndimi munokapembedza kamunhu aka. Kadoko aka. Saka ini ndabuda hangu mairi. Manga muchitobvunzwa naPiri. Hanzi iko naPiri. Angati iko kunze kwekuti ngatisangane kubhawa. Pamawa maita senge mamutoripo Mchembere. Ko ndiwo kuti sahwira zvekuti Piri. Plus hanzi mukasike penjeni yakapinda. Zvangu nhasi. Ndoita kuti uinamo ini. Tokuvara nechirungu nhasi. Kutorara tine madictionary nhasi. Inini regai ndigeze tiri kunororera muChina nhasi.